President Emerson Mnangagwa in the last Politburo has come to clip VP Constantino Chiwenga pamwechete nema retired generals who are opposing his move and his bid to extend his term to 2030 pamwechete nekuamenda the constitution. Zarapena mashoko ari kuda panguva ino vanokwanzi mutungamiri wenyika pane mashoko maviri matatu aakataura anyatsokuonekwa kunzi this is a direct warning to the person who was sitting right to him, VP Constantino Chiwenga, ne-faction yaari kutungamirira yema war veterans, yema retired generals, nemamwe ma-army, ma-serving army members. Don't subscribe or like it on the bell icon. Tunaenda pahendo yakanzi ED mnangagwa support speech. Vano panoposta mutungamiri wenyika ayo achiaddressa the Politburo obuda nyora achiti in quotes. With no exceptions, every Politburo member must work towards making sure every conference resolution is fulfilled. President ED Mnangagwa aya mashoko aya ari kutongotaura pachawo kuti panguva inoi President Emerson Mnangagwa is clipping VP Constantino Chiwenga as a Politburo member anozikana kunzi he is one of the topmost people who are opposing the bill budget in vision 2030. Chinokwa kunzi VP Constantino Chiwenga ndiye the automatic successor umutungamiri wenyika muna 2028 and zvikananda is trying to block that way. Panguva inotiza resolution number 1 ndiye kuextenda team yemutungamiri wenyika to 2030 ndo yakanga iri resolution number 1 yeZANU-PF iri kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga kubva makare havasi kuwirirana nazvo and he is totally against that. Panapa chaos is come to erupt. Tuna mutungamiri wenyika achiti hapana exception, which means there is no way yekuti a Politburo member anozoenda against resolution yakawiriranwa pa ZANU-PF conference last year nemamwe mayears akapfuura. Ndo patasvika apa mhuri yeZimbabwe. Mbotidza munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe or like pamwe chete on the bell icon.